Yo, timu rangu madi deep. Alright. Ndoda kumbokuratidza kuti dread rokonectwa sei handiti. Haufaniri kutora kana minute uchiconnecta dread hazviiti. Hamaya. Alright. Isusu tiripo pakuita sei pakubatsira maize. So first step today so then open a dread application rako and make sure my settings is always zviri bobo chichi zvisina na account. Make sure zviri bobo. Then ndobatsa mobile data and then ndo click start. Time kuti start chinongera connecting to HTTP proxy. Ndoita stop and stop then ndo start again. This time I'm just stop it. Nofana mvasike chibata yega and so let's do more not zvinoitika and kana chiti could not open like this. Unoenda my settings kana wachinja port and wachinja port usana 9200 like this and then we'll start like this. So stop and start like this which see leso ish kana ratoda so zvatopira changosara kutswibida chete ndiri ndato cheka malogo angu pana chatokunecta kachi then ndocheka IP ndocheka IP zvisi zvitori bhuku izvi saka chasara kuita sei kutswibida maizi sara kutswibida che saka kana zvatoda so abosingate kana dai sonda kutochitsoma maizi. So guys, thank you for watching and this is Minister kindly asking you to subscribe to my YouTube channel rakanzi Zim Free Data and Zim Free Data then mo subscribe akati mrangu maizi kuti kuti murambe muchiona zvimwe zvinyowani maizi because each seto rinenge ratinenge tagadzira isusu maizi tadada sei toda kupira izvinyowani maizi saka garai maka subscribe matina on the notification bell.